Esa ya mabosi mutazi? Avana. Zita ndiani? Kancho. Munobudikira ni kupiko kanto? Ausabudoto. Ndi munototongere kubudiro? Nditotonga. Kutokunda ana bazuka wese? Aiwa. Kukunda ana kadiki? Yamani. Hanzi kona kadiki? Kadiki indinenya naye wani. Angati anojambisa ukapulashika. Indojambisa wani. Asi pando zoti ndakuya ukapulashika ndakufesana naye hauya ukapulashika. Chicha kadaro. Makatodhiniwa? Aiwa. Tiregedze kuya ukapulashika indauya. Pandakanzwa mangoma enyu futi munenge muri kutoda Mbida. Ndisikuziva age yenyu mukuda Mbida futi? Ndati tikuda Mbida. Mbida cheche? Yamani. Chimbonyazotiudzeni Mbida izvi. Alright. Mukona Mbida anoda kunzi anoda kutonga kune vanhu vasingakwanisi kusumudza. Vakaita sana kona ngana. Yamani. Vapana vechidika. Kona mali mukuru. Kuna Mbida. Yeah. Hatozedu kuti sema artist munogona kuzongozvipedzera mukutaura. Aiwa. Vape reading. Say reading. Kancho. Tini munhu wacho. Ndiri kuda Kadiki Kancho. Chitwa iwe. So, ndazongomuka zvangu tiri chimombi wanike pasai tongu pakarara chizombi. Chikatiwa kuti togoni pasa dzombi ndekukwira kombi. Ndoda kusvika mufombi. Takatine zvigunhu 80 kuwaniroko. Nezvimwe 80 kuti uropo. Takachakadzapo takatorowa netoko. Ndokuda kundidhunga pauro nekoko. Changa chine zizuda. Takatine visi yambida. Fesi takachakapoda. Sokatingacho manitinomuda. So chazongorova masotitosi. Chikati chidipiriye kwataitosi. Apa chakasvima kutopfura chokoloshi. Apa chakadhakwa kuita kunge pita toshi. Ndikudakadiki Kancho kukabvunza zita munongoti ndikancho. Ndinika munhu wacho ndinide mukunda zvesimba. Ukandipakadiki ndakapfekedza kayeti. Haitire mutembo anoitira mukoti. Ulinga mubvisaka iita ripoti. So ndomubvisa toti. Ukandipakadiki mufana wekushaya. Ulinga murova aka edza apuya. Aiwa iti moni ndende kwamagaya. Remember paya. Pani kuchinaya. Papero tipepetu. Zavatuma tututu. Hayati pane kati. Dagara nduribati. Kusika kumanyati. Pata chronics. Oyo. Mukuratidza kuti mune hasha shuwa. Saka next time waiza tichangokudedzera Kadiki maiziya. Chichemo tatochinzwa kana Mbida wacho atombotinetse ndewedu. Toimisa paside here. Zvekutotogona kutozongomufonera tomunza paclash yedu. Aiwa saka bhoma shoko ekupedzisira muda kupa ndeapika. Nditokumbira kuti Mbida yakadiki vasarekedze kuya ukapulashi. Alright. Saka vanhu kana vada kukubata vanokubata papi? Mungasita kuti Kancho. Alright. Muri paYouTube here kana paFacebook pama? Alright, ko phone number. Phone number 0773 983 774. Unogona kudzokorodza futi. 0773 983 774. Aiwa bhoma kanyanya king. Yamani. Sasa.